Makadi mhuri yeZimbabwe tinoda kuchingamidza pachironga ZEB HD apo patine chikupa nyaya dzechipisa zvichinzi hondo yavaChiwenga naMnangagwa yatanga zvekare. So nyaya iri kuita kuti patangise hondo, pane urongwa hwainzi hwanga hwakarongwa kubatwa kwakaitwa Zimbabwe kuti vaChiwenga vainzi vanga vakapromiswa kuti pachasevha vaMnangagwa temu yekutanga yechipiri vachasiyirawo vaChiwenga, so hazvina kuzoenda saizvozvo, zvakazoenda nepamwe. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe zvinorwadza kuti promisi yako yobva yaitwa fake, wobva wadhamwawo wopiwa zvimaministri, woitwa minista wozombonzi chii, but iwe wanga uri supposed kupinda panyanga. So mukomana akapinda panyanga haana kuzoda kudzoka kana kuti apewo mwoyo wake. So ndonyaya iri kunetsa, nyaya inoita zvokubuda zvemahunga zvemakuwa but patine spark iripo underground. Apa nyaya iri kutonzi iri kutopisa zvaizvozvi, iri kutopisa nyaya yekupisa. So tinokutendai nekuona kwamunoita mavhidhiyozi edu zuva nezuva, murambe muchititsigira, asi nyaya ndiyo yatiri kutaura nezvayo, kuti hondo iripo pakati pavo vakuru ava vari kuramba kubva kuti umwe wavo apinde.